Madzangu mukurwadziwa akaita kuti vamwe vave mumajeri nhasi vakomita murder. Kurwadziwa kwakaita kuti vamwe vasvike pakutova varoi chaivo, kutopefoma witchcraft. Kurwadziwa, pain, inoita kuti munhu ati inini kana ndingaitira zvakati andirwadzisa, I'll seek revenge. In seeking revenge, vakanobata nyangwe nemishonga, vakanobata zvaungasingafaniri kubata. Unozwa muupenyu unenge usiri muroi, but ukateerera pain, my emotions ari mauri, you can end up wakutoita witchcraft in the name of revenge, nokuti wakarwadziswa, wakagumburwa. Handisi kuramba, ndinozviziva zvinogumbura zvakawanda, zvinorwadza vanhu zvakawanda. But hepano pane vhangeri ranhasi nenyaya yandinayo, to let the Holy Spirit comfort you, to listen to the voice of the Holy Ghost. Nokuti semunhu ukarwadziswa une zvaunofunga, and the devil will take advantage yekukupa pfungwa dzisidzo because you are in pain. Nokuti kana uri in pain ukafunga revenge, to you can justify kuti aiwa ndinganzaro handiitirawo zvakati, inini hangu handisi munhu anoita izvozvo, but I just want to revenge. For example, munhu anobirwa chinhu, onzwa kuti kwakati kuna ndinganoita zvakati kuti zvako zvidzoke, kana kuti kuna ndinganoita zvakati kupengesa kana kurwadzisa munhu wacho. People can move into such witchcraft simply because they have been wounded, they are in pain. So kufunga kwavo, kufunga revenge, kwaita kuti the devil atore advantage. So pakuzviita munhu anonzwa kuti anozvijustify kuti nokuti akandibira, akatondiuraya, akandikuvadza, I need to revenge, I need to do something. Ngaanzwewo pain yacho. To err is human, but to forgive is divine. To err is human, but to forgive is divine. So we need the grace of God. We need the guidance of the Spirit of God. We need the help of the Holy Spirit. Kuti tive a forgiving heart. And forgiveness in a problem one. Inenge a picture yemunhu. I'll give you this example. Amedza bete. Obva atichirega indinwe mushonga kuti bete racho rife. Unforgiveness inenge picture yemunhu amedza bete. Otichirega indinwe mushonga wemapete rigone kufira mudumbu. Unforgiveness inoita much damage to the one not forgiving. Yet muupenyu, let's be real hama dzangu, vanhu vanorwadzisana. Muupenyu mune utsotsi hurimo. Mune vanhu vanopretenda sevanhu vari right. Later also discover kuti munhu ndakamuitira zvakanaka, but in return aunza kuchema nekurwadziwa mukati meupenyu nemhuri yangu. And the devil achiona izvozvo, achinzwa mafungiro ako iwayo, anenge atori paside kuti aise dzimwe pfungwa mauri kuti it's time to revenge. And the devil will tell you kuti iwo hausi munhu akaipa, iwo hausi munhu akashata zvachose, you are a good person, but this time warwadziswawo, so you need to take revenge. So pain pachayo inokusiya wapa nemwe situation yekuti unogona kupedzisira usisana mati nekuda kwekuti wakarwadzisa. To tell you the truth, tine vanhu backslide today vasana mate nhasi nekuda kwekuti pane kurwadziswa kwavakaitwa kwete naMwari, but nevanhu vaMwari, nevanhu vari muchechi. Kune vanhu nokuti nzwa ukauya kuchechi zvapachena kuti zvinokurwadza nezvinokufadza unogona kutosangana nazvo kwawaya ikoko, nekuti kuchechi hakusi kudenga. Saka unogona kunyewa muchechi, unogona kugamuchirwa kufarirwa muchechi. Zvikuru sei challenge yondakaiona kumadzimai, kuti dzimwe nguva vanhu vanogona kutaura pamusoro pekuti weave yake ane weave yagara the whole month achiuya kuchechi ne1 hairstyle. Ona dress rake, ona women are so much into fashion nemakuwa nekutaura. So uri ikoko unogona kunzwa mashoko iwaya.
over our backslider. What backslider, the devil take advantage kuti uchanamata uchatsvaka Mwari okupa dzimwe pfungwa. People of God, hear me very well. John the Baptist is the same man who had the grace to baptize Christ, who had the grace to witness an open heaven and hearing the voice of God upon Jesus. He is the same man ari kunongedzera kuna Jesu kuti iro bayana rinobvisa zvivi zvenyika. But paakapinda mupain, paakapinda mumarwadzo, asungwa ari in prison, anotuma vadzidzi vake, endai munobvunza kuti ndimi here Ishe kana kuti timirire omwe. Ndo damage yakaitika mu life ya John the Baptist, aita encounter pain. Marwadzo mu life arimo. Whether you go to church or not, your pastor, prophet, mupenyu, marwadzo ariko. At a certain point of time, you will come across zvinorwadza. You come across kurwadziswa. So panenya ndipe kuti the devil, he takes advantage yekuona kuti kana wapinda mupain, ane mashoko aanokuudza aunogona kujustify kuti ini ndiri munhu ari right. What I'm doing now, ndiri kungodawo kuti munhu angofila kuti zvaita zvina kunaka. I want to teach him or to teach a lesson. In doing so, unorova zvida munhu mbama, munhu ari kutozvirorera zvake, munhu otofa. You are now in prison. The devil anga akawanda pahasha. Munhu wese anotsamwa, munhu wese anogumbuka. But don't give the devil a chance. Galatians 5 painotaura pamusoro pe self control. Secret iripo is to surrender to the Holy Spirit, who will guide you and control and help you to handle your emotions. Why? Because my emotions ako iticket visa rinoshandiswa na devil ku whisper a wrong mindset, to whisper into you a message yekuti at the end unoguma wa munhu aita mhosva, iwe uri munhu angaitirwa mhosva, but nokuti wazogumbuka pakuhendla munhu akutadzira, iwe unogona kuzotadza kudarika zvaaita. Ndiri kuti kudii mangwanani ano, tiri vanhu vane mafeelings, vane maemotions. Tiri musociety ine vanhu vanorwadzisa vanhu, musociety ine vanhu vanogumbura vanhu, vanotsotsa vanhu, vanhu vanopretenda sevanhu vakanaka. At the end wozoona kuti you have been doing good for somebody, but in return you are wounded. Payback yacho, it will be disastrous. But hear this message. Nyaya ndeyekuti Mweya Mutsvene ndime wonderful counselor. Kristu Jesu, guide me, help me. Munguva yekufara, munguva yekutsamwa, yekurwadziswa, Mweya Mutsvene ndibatsirei. That's why munhu akaita a quick decision, whether in pain or mumafaro, anogona kuguma muchallenge yakakura. Munhu akakasika kungoita a decision nokuti ari kufara kana kuti akatsamwa, kazhinji anowanzaita a decision yango influenced nema emotions iwa ine situation iyo. At the end, the devil will be behind my decisions iwayo over achieve a goal yaari kuda muupenyu wako. Tine vanhu izvezvi vasisataure nevamwe vanhu. Tine vanhu izvezvi vakarwadziswa muupenyu, vakatora action yavakatora, at the end vakava ivo vatoo ku wrong side. Unotadzirwa, yes, but watadzirwa unogona kugumisira uriwo wazotadza kudarika akutadzira nekuda kwekuti uri kuti I want to teach him or teach a lesson, kana kuti haiwa ndinofanira kurevenge, anyatsoona zvinorwadza sei.
Muupenyu haushayiwe vanhu vanokurwadzisa. Muupenyu haushayiwe vanhu vanokumoka. Muupenyu haushayiwe vanhu vanoita zvinogumbura. Even wakavaitira zvakanaka. Even vari vemhuri yekwako. Even vari vemuchechi kwaunoenda. Ndamutaura ndikati kuchechi hakusi kudenga. So usatarisire kunge uchasangana nengirozi kana uri mukereke. Unosangana nevanhu. Vamwe vari kukura. Vamwe vari kuramba kukura varimo. Vamwe vakura havo varimo. So John the Baptist, pain yekuva in prison, unotuma vanhu kuti endai munomubvunza kuti ndiwe here, kuti izvezvi akuunza confusion to the body of Christ. Why? Nokuti Jesu paakauya iye ndiye akaratidza vanhu kuti iro gwayana rinobvisa zvivi zvenyika. But the same man ambopointa vanhu to Jesus. He is sending people to ask him if you are the one. Kureva kuti wagadzira nzira zvakanaka, but akudemenja road yaagadzira. I'll give you an example. A bulldozer, kana chatinoti chikatapila, a bulldozer chinogadzira road, chinopwanya miti nekudidi panoitwa road construction. Panouya a bulldozer rinopaza miti, kugobora miti nekudii, nekulevhura road nekudii. Chinhu ichocho chikapedza kugadzira road kana yatotadi yaitwa zvakanaka, hachitenderwi kufamba ipapo chisina kutakurwa netruck kana negonyeti. Chaita kuti pave neroad iri normal inofambika zvakanaka. Kana road yanaka, chinotakurwa nerori. Rori iroro rotonzi abnormal load. Kuda kuti the abnormal ndo yacreated the normal. But kana normal yaapo, the abnormal must respect the normal ya on the ground. Same as John. John ndiye the forerunner of Jesus. Iye anoti, I'm preparing the way for the Lord. Jesu wacho apa nzvimbo is now damaging the way yaakaprepare. Ndiye ari kuratidza vanhu kuti ndiye Jesu, ndiye gwayana rinobvisa zvivi zvenyika. As a bulldozer, the one making the way. But kana way yapo Jesu apa nzvimbo, he is now damaging the way. Guidance yaMweya Mutsvene tinoida. Why? Because our emotions, our feelings are under attack. The devil is taking advantage yemafungiro edu kana tarwadziswa, mafungiro edu kana tiri mafaro. So John was in pain. Sembavha dzaiva naJesu pamuchinjikwa, rimwe rembavha rakatadza kucontrola pain, rikatanga kutaura zviri negative against Jesus. Varovererwa pamwe chete naKristu, but iye anonzwa kuti I must speak even zviri bad to Jesus. Asi mumwe akataura zvakanaka. Akataura zvakanaka akati ishe kana makuya mumambo yenyu mundirangarire, akapiwa assurance yeheaven yeparadise. But the other one haana kumanage pain yake zvakanaka, waitaura zviri negative. Unoziva here kuti situation yawapindana nayo, kuna akapindana nayo akaibuda mune zvakanaka under the guidance of the Holy Spirit. But pane pekutiwo wakapinda musituation iyoyo ukanzwa kurwadziwa kwakanyanya. I know mukutaura kwedu kuri common, kuri normal, tinoti aiwa this one uyu ari short tempered, uyu musamudaro ari short tempered. And that will give the devil a license yekuti agone kurwisa munhu nekuda kwekuti akazvitambira kuti ndine short temper. Mukuva short tempered ndo munoita kuti wakaipa akasike kukupa madecisions ari negative, ane consequences ari dangerous. Kune vanhu vakadivorca kwete nekuti nyaya yavakarambirana inyaya iri worthy for divorce, but iri nhau yekuti nyaya yacho havana kuitsanangura zvakanaka. Mumwe akataura ari muhasha, mumwe akataura ari muhasha,
mumwe akapedzera kuti nichisiyana neni handina basa newe ndakuenda kudidi paka unozwa kana vanhu vagumburana. Munhu wakazofunga maybe after a month abva pane mumwe wake, but mumwe the devil ndokubva amupa pfungwa yekuti move on with somebody, kuti uya achidzoka nyaya ayaanalyze kuti takaita a quick decision because of pain. The devil acauses that damage ndokubva aunza munhu in time of pain. Do you know kuti kune vanhu vanoti vakauya muupenyu hwako uri mukurwadziwa vanouya as if ndiwo ana munyaradzi. Ini chandinoziva mweya mutsvene ndiye munyaradzi, asi kune vanhu muupenyu ana munya. Sometimes I laugh at these examples. Kune vanhu vanouya muupenyu ana munyaradzi, but haana kuuya kuzonyaradza munhu, ari kutora advantage yekuti munhu ari mupain. Pain inoita kuti the devil akutumire vanhu vaunofungidzira kuti vari right. Kunouya ana munyaradzi, but ana munyaradzi ivavo havasi ana munyaradzi. They are there on a mission. The devil ari kuziva a scenario yamacreator. So when in pain, watch out for people who come to you. Some they will come to cause more damage, or some they will come. For example, mukadzi nemurume vanetsana vatukana nekudii mumwe agumbuka aenda kwavo. For after a month uyo ndokubva asangana namunyaradzi wake. Munyaradzi obva apretenda as if munhu ari right, munhu ada kuroora munhu, munhu ari kunyaradza munhu. But ari a pretender zvake auya kuzokoza much damage, kana kuti kuzovhara a gap rekuti vatadze kudzokerana vagarisane zvakanaka. The devil can send people vanenge ana munyaradzi, iye asiri munyaradzi, ari marwadzo. Zita racho rinenge rinoida kuti kuraima zvakafanana. Marwadzo namunyaradzi. Marwadzo ese anouya sekunge ndimunyaradzi. The devil achitora advantage yedecision yaunoita kana uri mupain. Nokuti uri mupain, waseparate nemumwe wako, unoti I can move on. Ndina anondida, ndishaya anondida, can move on. Then munyaradzi steps in, but are the agent of the devil to cause more damage. Beware of people who come close to you when you are in pain. Some avasana munyaradzi is the devil anoda kuita further the damage, uregere kuita bounce back to the right track. So John, because of pain, he sent a disturbing message to Jesus. Message, distract basa. Here are the forerunner. Here are the voice that cried in the wilderness, preparing the way for the Lord, but is now destroying the way of the Lord because of pain. Muupenyu hama dzangu mune marwadzo. Muupenyu mune vanhu vanorwadzisa vanhu. Muupenyu kune masituations anorwadza atinosangana nawo. Asi muna mato wangu ndekuti mweya mutsvene tibatsire. Mwari tiwanirewo nyasha. Munguva yekurwadziwa, munguva yemarwadzo, munguva yepain, we need your guidance. So pain pachayo iri real, inosangwanikwa nayo muupenyu. Asi iti mweya mutsvene ndibatsire, not to quickly jump into conclusion, into making decisions in pain. Help me, guide me. Panguva yepain, taurai neni, ndidzikamisei, ndibatsirei to handle the challenge of the pain. So John the forerunner, the one preparing the way, became a blockage in the way of the Lord, simply because he was arrested, he was now in prison. Hama dzangu muupenyu marwadzo ariko. Garapa minute. Hello, good morning. Hello, good morning. How are you, viewers? How are you, viewers? God bless you. Alright, those shades are gonna talk pins. God bless you. Right, good. Score me. Yeah, knows where your foot. Sorry for distraction, this guy. So ndikuti pain life augone kuinzvenga inosanganikwa nayo. But handling pain, it needs the guidance of the Holy Spirit, who is the wonderful comforter
and who is also the wisdom of God. He will give you a guideline and help you how to handle pain, how to react more pain. Tine vanhu vakatadzirwa, but nokuti varwadziswa kudaro vakazopedzisira vakutozotadzawo kudarika munhu avatadzira zvichida, avatadzira by mistake, but iye nokuti arwadziswa anopedzisira akuita madecisions ari dangerous kana kuti ari too much. So John made a blunder pakudistract the way of the Lord, kuti acreate confusion. Nokuti vanhu vakatombofamba nevhangeri kuti John atoconfirma kuti Jesu ndiye mwana waMwari, ndiye Messiah, ndiro gwayana raMwari. Message yazara mucommunity. The same John paari kutuma vadzidzi kunobvunza kuti ndimira kuti mirire umwe, acreate confusion iri kurwa neinformation yaakaisa mucommunity pekutanga. Ari kuJordan River denga rakavhurika, Mwari vakataura kuti akanzwa kubva kumusoro. Mweya Mutsvene akaburuka senjiva pamusoro paJesu, akaona zviri kuitwa naMwari wekumusoro. So number one, John wakataura under the inspiration of the Holy Ghost. Pakava witness yedenga, Mweya Mutsvene achiuya pamusoro paJesu. But the same John, pane paanga akutaura zvemumusoro make, zviri led nema emotions ne pain. Kuti ndofunga anga afunga kuti but kana ariye Jesu, ariye mwana waMwari chaiye, andirega sei ndiri musituation yakadai. Kana ariye Kristu Jesu anova Messiah, ari kudii kundiburitsa mujerera ndiri, andisiya ndakadaro sei. Pain yakamupa mafungiro iwayo. Ndofunga mangwana nakadana vadzidzi vake kuti endai munomubvunza, are you the one or should you wait for another? Munhu ari supposed to be a witness to people kuti you are the one. Pamunzwa akukubvunza iwo kuti are you the one, it means or it shows kuti maari mune bitterness, mune pain, mune kurwadziwa. Hama dzangu ukava bitter zvakaoma kuti utaure better words, ukarwadziswa unopedzisira wataura mashoko anorwadza, zvokuti people who surround you can tell kuti language yako, matauro ako nhasi inyaya yekuti une something chiri hidden in you, chiri kukuremera kana kukurwadza. Pain is real, but handling pain we need the guidance of the Holy Spirit. Augoni kuzvinzvenga as long uri panyika uchirarama mucommunity nevanhu, even kuchechi vanhu vanorwadzisa vanhu, musociety vanhu vanorwadzisana, mumafamilies vanhu vanorwadzisana. We need the guidance of the Holy Spirit to handle challenges in the right manner. Otherwise, unoti warwadziswa, wada kuita revenge, unoita more damage than the one akutadzira. Vanhu vanosvika pakuuraya munhu nekuti watadzirwa, akutadzira wacho haana kukuuraya, but you make a decision nekuti kana watodai watondiuraya, pakumurwisa nekuita zvaunoita munhu obva afa. At the end ndiyo wakutoita waa more dangerous than the one akutadzira, nokuti my emotions ako, they've been taken by the devil as a passport or as a visa kuti aite accomplish the work. Vanhu vakasvika mukuita divorce, mukuseparata nenyaya dzaigona kutaurika, but wakaipa akanyima that room yekuti vataure, paitaurwa mashoko ane kurwadzisana, ekutsondorana nekudii. Mumwe achingobva pane mumwe ndokubva aziva kuti zvataita handizvo, but mumwe ndokubva abatwa nepride yekuti handichada kutaura newe. Our emotions are at risk. The devil is taking advantage ema feelings edu. Munhu ane ma feelings, munhu ane ma emotions, but let's surrender the feeling and the emotion part to the hands of the Holy Spirit. Why? Nekuda kwekuti you can become munhu ari more dangerous in society. Watone a title yekunzi munhu ane a short temper, ane a short temper. More short temper, munhu make ma decisions ari quick, ari negative, ari wrong. Aunogona kusaona ipapo, aunogona kuzoregreta later. So pain can drive people to do a lot of things which are more dangerous in life.
vakasaziva kuti munhu wese unosangana nemarwadzo nekurema kweupenyu, but we need the guidance of the Holy Spirit. In the name of revenge, kune vanhu vaita zviri more dangerous than zvavakaitirwa. In the name of revenge, kune vanhu vakabata mishonga vakapinda muwitchcraft, kune vanhu backslide vakasanamata in the name of revenge nekuti vakatadzirwa. Ndambotaura ndikati to err is human, but to forgive is divine. So I'll move now to Herod. Herod paiva nebirthday, vanhu vachitamba vachifara. Then the daughter ndokubva atamba zvakanakidza zvikafadza baba. Ndokubva vafara mukufarisa imomo. Ndokubva vati taura zvaunoda ndikuitire, if half of my empire I can give you. Pane kutaura kwemunhu akafarisa. Kune vanhu vanotora advantage yekuti kana munhu akafara ndopaunogona kumuudza chinhu, nokuti haaite chinhu semafungiro emazuva ese, but mafaro anogona kuputira decision making nezvaanoita. Saka kune vanhu vanogona kutaimira munhu kana akafara, which means kufara kukashayiwa Mwari mukati kunoguma kwakuikonzera mhosva kana kuita madecisions ezvinhu zvaunoregreta muupenyu. Tine vanhu vane vana izvezvo, kwete nekuti vakaronga kuva nevana nemhuri, asi vakaronga kuda kumbonofarawo zvavo. Maybe vakangoti this weekend let's drive out, tiende kana kuleki tonofara tonodii. Variko zvakaitika, somebody came back pregnant. Kufara kwakanaka, but the devil anenge akataimira panofara vanhu kuti mumwe anofarisa omukonzera kumeka a wrong decision, omukonzera kuita zvinhu zvaanogona kureglata for life, but zvakauya through joy. Saka neimwe nguva ndaiti sakadzi uchida vana vanonzi ana mufara, vamwe vanenge vakabva nekuti vakaberekwawo mukufara. Just joking, but uchida ndo panobva munhu. Ukaona munhu anonzi mufaro unongoziva kuti maybe pane kwakafarwa pakazova namufaro. But anyway, what I'm saying is Herod afara. Mukufara ndokubva afarisa. Kufarisa is the act of the devil. Iri kutopa kunonzi kufara. Kufara kwakanaka. The joy of the Lord is my strength. So kune joy ine chekuita naMwari. Kogoita joy inotutsirwa kuti munhu ave nekufunga zviri negative ari munguva yekufara. Pane kufara kunonzi kufarisa, kwekuti munhu anopedzera akuita mhosva, akuita madecisions ari dangerous, asiri good musociety, asiri good for his own life, anodamage even health yake in the name of kufara. I've seen people vachifara, vachitamba, vachiita party nekudii, and you see somebody smoking. So ndakaona imwe party yaitwa, then one of my friends was there. I saw him smoking, ndikazomufonera kuti so you are a smoker? Ndobva ati no. Apa pakaipa painakidza, saka papa nezvameno imwe fodya zvavanoputa zvine matambo, so they call it shisha. Hanzi zvine matambo, saka vanoti hanzi ine flavor, ine kudii. Saka why were you smoking? So hanzi ndo zvaingoita munhu wese papo tatiri pamafaro nekudii. But utano hwenyu vanhu hwakasiyana kudaro. Mumwe akatoputa, maybe you can live long, but iwe nekusaziva kuti wakamirawo sei, wapinda mumafaro, waita mapuzi etufudya eshisha, wakoza a damage muupenyu hwako, waakurwara, family haina anochengeta, zvakonzerwa nei? Baba pane pavakambofara. Maybe zvichidependa kuti atinoti mukufara kuita sei. Nekuti ndakaona kuti society yedu as Africans yakaconfuse kufara nekudhakwa. Unotonzwa munhu akadhakwa achiti tanga taenda kumafaro. Yetu zviviri zvitone mazita akasiyana. Being drunk and being happy zviri different. Ukakonzwa mazwi asiyana zvotora kuti zvinotoreva zvakasiyana. Kufara nekudhakwa zvakasiyana. Kunwa doro nekufara zvakasiyana. But kune vanhu vanoconfuse kudhakwa nekufara. Unotonzwa kuti taifara. Iko kufara kwakanaka. But the devil anenge akamira paside achitaimira vari kufara. The same devil
anomira futi paside achitaimira vakatsamwa vakagumbuka kuti mission yake iyo accomplished. Anoda kutora advantage yenguva yesituation yawapindana nayo, yawasangana nayo. Munhu anogona kuti akarwara, kurwara chaiko physically, kurwara panyama, kurwara zvinhu zvakaipisisa, anoita imwe pfungwa isiriyo kuti I would rather die than to trouble people. Hazvireva kuti munhu anoda rufu, but pain yemarwadzo yamusvitsa pakuva a wrong decision. Kuti dai ndafa ndazorora. I remember when I was sick 2006 pandairwara. Mama vangu vakauya kwandiri ndichitaura navo, vakauya vachiti mwanangu chekudya hapana, so tangoti ndozviripo idyawo izvi. Ndikataura ndaifungidza kuti ndiri kuzvikuva hambo kana kutaura kwakanaka. Kuti aiwa mama musanetseke henyu, anything hako muchanetsekere henyu, zviri nani kana ndifa hangu ndizorore, ndanyanya kukunetsai. Vakati aiwa mwanangu uchararama, don't worry. Ndainzwa sekunge ndiri kuita justice to people who were surrounding me pandairwara, pandaivati kufa kuri nani, regai ndizorore, matambudzika neni. Hazvireve kuti handidi life, hazviri kuti ndisingade to bounce back, but mandiri manga mane madecisions ari kubva pakuti ndarwara nguva refu, ndaane pain. So pain yekurwara nemarwadzo enguva refu anoita kuti munhu ave suicidal, ave nepfungwa yekuzviuraya, kana kuti pfungwa yekungoti dai ndafa. Munoziva here kuti kune vanhu vakakomita suicide nenyaya dzekuti ukanzwa unorova maoko so kana kuzunza musoro kuti ane shuwa. Ndo nyaya yekuti munhu angazviurayira here. Tine nyaya kunoka yanga iri pasocial media, yanga iri manewspaper as well, yemukomana akazviuraya arambwa nemusikana wake, and people were saying hazviiti nokuti mukomana vanga vasina kurorana, anogona kuzowana mumwe, nyika yakawanda vanhu, sei yaita decision iyoyo. Our emotions are at risk. The devil is just waiting for a slight moment yaunonyanya kugumbuka okudza zvimwe zvekuita zvinokoza more damage. The devil akatomirira musi wauchafara kana kufarisa, uchameka a decision or a promise yausingazogona kurevesa, ine consequences nema challenges anotaka upenyu wako. So Herod wakatichisha unoda ndokuitira musikana ndokubva akumbira musoro waJohani. Just look kuti musikana uyu apiwa an offer, musoro waJohani anoudi. That's the picture of the devil. The devil anongomirira kuti aite attack kana pane munhu afarisa. Can you associate birthday and the death of John? I birthday riri kufarirwa munhu, pa birthday wotonzwa kuti dai pafa mumwe munhu. Kune vanhu vafa, kune vaurayiwa, kune vasangana nerufu nekuda kwekufara. The devil anongoita strike paanongoona a chance kuti vafana vari kufara, vari kunakidzwa, vazonwa doro, vakudriva kuenda kumba, and he'll kill them. Tine vanhu vakafa vachibva kumafaro. Kune madecisions anoitwa nevanhu, kwete nekuti ndo zvavafunga ndo zvavada, but ndo pfungwa yapinda mavari, ndo pfungwa yawakaipa yaita strike pamusoro peupenyu hwavo munguva yavanga vari mukufara kana kuti munguva yavanga. Help us in those times. Why? Nokuti ukarwadziswa you become bitter. Ukava bitter ukashaya nyangwe nemweya wekuregerera. Bitterness iyoyo ine zvainobereka mauri, ine mashoko ainokuudza kuti taura, inokupa a way to handle other people. At the end unogona kutaura mashoko asina kunaka kumunhu atumwa naMwari muupenyu hwako, on a good note to help you, but nekuda kwekuti wanga ungori bitter, bitterness ikaita take over, ukaluza a blessing that was coming your way. I remember one day I was driving in town, so kuna vamwe mama vakandikata nemota yavo. Ndakarwadziwa, ndakaita my emergency brake, ndikarwadziwa, ndiko munhu anodriva sei.
ndada kusumudza muromo kuti nditi koindava ivo vakanditarisa ndokubva vandiziva ndobva vati munhu waMwari sori henyu makadi henyu baba. Ndakanzwa mandiri chirelief chakangouya kahwani kuti Mwari maita henyu kuti munhu atange kutaura neni uye akasike kundiziva. Why? Because zvanga zvabata muupenyu hwangu panguva iyoyo handizive kuti vaizondihendla sei. Unoziva here kuti unogona kutadzisa vanhu kunamata nenyaya dzisina nebasa rese, nyaya diki chaidzo, nekuda kwekuti une matauriro awo akaita anga asingatarisire kuti utaure nenzira iyoyo, even mukurwadziswa, maybe for the sake yerespect yaanopa kwauri. God saved me on that day. We need the Holy Spirit to guide us, to be slow to anger, to help us handle my situations. Anosanganikwa nawo. There is time for everything, but may the Holy Spirit be in charge every time. Paunosangana situation iyoyo. Pane kufarisa kwekuti munhu anogona kupromisa vanhu zvinhu. Afara, anakidzwa. Anopa ma-fake promises. Zvichida vanhu vanogona kutozotravela vachienda kwaari kuti wakati kunoku kune zvakati tauya. Vanhu vanosvika zvichida pakutotengesa mombe, kugadzira mapepa ake, kutevera mumwe munhu zvichida ari Cape Town ari South Africa. Anzouya kuno mabasa ariko zvinhu hazvinetse, but munhu akataura izvi auya paholiday anwa adhakwa zvake. Zvimwe akataura afarisa vanhu vari kuita Bryan vari kugocha vari kufara. Iye ndo pakangoti kwedu kuti tori boss chingouya ibedza. Vanhu vosara vachitengesa mombe nembudzi, votevera munhu Joburg, votevera munhu Cape Town, votozona takafambira mahara kuna chabuda. Munhu opedzera criminal nekuti anenge asina pekusvikira zvidadzimirwa foni. Unopedzera upenyu hwake hwamumajeri. Kwatangira nyaya kuna akafarisa akapa ma-fake promises, zvinhu zvaasingagone kuendela muupenyu. Mwari vatibatsire, nekuti naizvozvo vanhu vanogona kupinda muwanano yekuti kuna akagona kunyepa. Ishona yandinoziva inoti rume risinganyepi harirori, but dai Mweya Mutsvene atibatsira. Kurorwa nemanyepo kwakaoma, nokuti kurarama upenyu hwekuregreta nguva dzese kunoita kuti uzoita madecisions asiwo. Mweya Mutsvene anotipa the gift yekudisena, abatsire nyangwe nevanasikana vedu. Kune kutaura kunobva muvanhu kwema-fake promises, zvabva mukufarisa, kana kuti afarira musikana zvakanyanya, afara otaura nezvisipo nezvaasingagone kuita. At the end morarama life yekuregreta. Mwari vatibatsire, Mwari vatichengete, Mwari vatigonese. Hama dzangu chimwe nechimwe chine nguva yacho, but panguva dzese idzodzo Mweya Mutsvene ave mubatsiri, anogona kutidzora, anotisimbisa, anotipa mazano, anotipa uchenjeri, anotipa the way to handle my challenges. Why? Because challenges are real. As long as panyika uchirarama, you will come across such. Usakasika kumeka decision usina kutsvaga the wisdom of the Holy Spirit and the guidance of the Holy Spirit. Warwadziswa, uri pakufara kwakanyanya, Mwari ngaanamatwe. Ukama naMwari ukubatsire kuziva kuti hongu tafara tadii pamusoro pazvose Mwari kudzwai, nokuti mafara aya inyasha dzamatiitira. Pamafaro ako ukabvisa Mwari, Herod wakakonzera rufu rwaJohani nekuti pane kufara kwaiitika. Kutsamwa, mukutsamwa ukashawa the guidance of the Spirit of God, you can even offend Jesus, sezvakaitwa naforerunner John the Baptist. Ndatenda zvikuru hama dzangu, wenyasha vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. Muswere munyasha, muswere murugare. Baba, ndinonamata muupenyu vana venyu zvavanoshuvira nekutsvaka. Zvikuru sei Baba, munguva yekufara kana munguva yekurwadziswa, munguva yavanosangana nezvinorema, imi Mweya Mutsvene rambai muri muchengeti, munyaradzi, murwiri wedu, muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. God bless you. God bless